Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 panofanira kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vati makatarisa mhuri yeZimbabwe, ndapinda muhopli pachiitiko chatasangana nacho chemukomana iye azviuraya mushure mekunge anyimwa $2 nemukadzi wake zvazopa kuti aite mhirizhonga pamba apa kuzosvika pakutenga mushonga wemakonzo akafa. Tichakurukura nababa natete vemushakabwe, ndichakurukura nedzimwe hama panhamo apapa. Saka ndatambe tichiona this video iye mushakabwe wachona aripo kuti this video. Much love. Mhuri yeZimbabwe panapa tiri kukurukura namai vemushakabwe uyo anova iye atisiya mushure mekunge amwa poison. Makadii mama? Makadiwa. Tiripo. Mama, tanzwa kuti ndimi makafonera baba muchishedza baba mushure mekunge mushakabwe wedu atanga kurova mukadzi wake. Zvakatanga sei? Ina ndiri mumba mubhedhu mangu. Vanga vari kumba kwako mama uri kuya kuya. Ndokwanga vari nemukadzi wake. Vandava mukadzi achinchedza kuti mai uyai kuno. Vandaenda kwavari kuya ndikati ko chii? Anzi murume akundirera mari yedoro. Kwaindipe mari yose yauna yechi yedoro ndanomwa doro. Aida kutorera mukadzi mari. Mukadzi aitoshandawo kwaishanda unobva yane mari. $38. Pa $38 iyoyo ndobati mai rega ndibise doro totenga chii? Totenga chingwa. Kwanzi ngakosha mai yako kuvatengera chingwa panoti ndimwe doro. Zvokutengera mai yako chingwa chine hazvina basa. Andipe mari nditenge doro. Kwanzi ndokupa $2 ndimutora mari ye$2 nandimudoro $2 ndipe $10. Pa $10 zvoda kumwa doro iro mukaenda kumbari mukantsvagira vana school fee mainfomu echikoro nebhutsu dzevana vechikoro. Nemusina kugona here vanangu? Anzi imi mai hamusi mai vangu, ini mai vangu ari kugoba. Achituka inini. Sorry mama, ndikumbura kubvunza ipapo. Hamusi mai vake here zveshuwa? Ini ndiri mai nini. Mai vake vari kumusha. Ini nditova mai nini, mukadzi wamubake wechitu. Tambokurukura nababa vachiti ndimai but first wife takarambana zvedu takatadza kuwira. Handizvozvo mai vangu. Ndobva ndishauda zvondishauda zvazvo. Hapana chakasiya pamweru pangu. Hapana. Zvese akanongerera. Ndikati aiwa regai kudaro. Ini ndiri mai venyu. Chokatuka kasi ndiri kungokudzoredzai muri vana vangu. Dzorekai. Ndikadana manext door zvanoti zvandiomera. Achinonga zvidhina achidii. Ndikati rega kutema mukadzi wezvidhina. Ndikapesana fona baba ndikati baba ndikuda kuzvandiomera. Nzi izvo ndiri busy. Kanisi busy ndinodi ndinouya. Ndikasvika pakupererwa kusvika ndoita sei. Manext door akauya akazama nepaanogona. Kusvika baba tina vadzoka kubasa. Vakangofira kungoti naibii mwanangu ukunetsere mukadzi. Ndopakanonga domba kati nai todai nini. Ndobva twadongo vatongati vatema baba wake. Ndokutanga vakarivhika necheya. Ndoda akavatema musoro. Rechitundu rakanotema pachest neruoko. Ndakataka kutosumudza kubva apo vagatsika pacheya vasina vachakwanisa udini. Mama, mushakabwe uyu maigara naye sei kumashure uku? Ndozvaaiita here kubva mutange kugara naye? Mashure kwese kwanga munhu weviolence chete. Ndichitsiura ndichidii ndichigona zvandogona napo. Asi anga ari munhu weviolence chete. Right. Izvi zvaikonzereswa nei? Haana zvaaitorawo here zvinodhaka? Chandaimona dora raimwa kana mabhuru ake ka. Rainzi kwai zvimbwa here zvisingadhauri kuti rara nezvigubhu zvakadai so. Ndodoro raimwa. Alright, saka tingataura kuti dambudziko iri rakatanga paakatanga kumwa zvinodhaka. Handifanira pakatanga dambudziko rake pese apanga asingazviti. Baba akaita wakangowana mari vaitenga masikati mwanangu yatingodiwa akagara apo kumwa doro. Akangomwa doro ndorati ndopaive neproblem yake. Aingotanga kuita noise. Mushakabwe wedu uyu mama aienda kubasa here? Aikwanisa kuzvishandira here? Tambonzwa baba takurukura navo vachiti anga akupedza mudziyo wemumba achitora achitengesa. Iye aimbogonawo here kuzvishandirawo kuti aishandirwa nemukadzi? Pekuti anga pa munhu watakatsvagirawo basawo panga ari kwachona kwaishanda kwachona akangobva achingoti musindo iwoyo. Ndati ndauye kuno kwandiri ndimbogara naye pasi ndichimurawo semwana. Mutima yake vanga ari kurewo. Vese zvendiri kuno kuna baba vake ndombogara naye pasi ndichidii ndichimbomurayirawo zvandinozamawo ndichitawo. Akasatadza kunditeerera. Ndikamutsvagira basa ndikatora mabhaketi angu emba ndikatengesa kuti mwana ane basa. Ndikamutsvagira basa Motorforce ndo manga achishanda. Aenda manero oga oga. Alright, so pakuzomwa mushonga apa zvakafamba sei?
Pakumwa mushonga apa munhu anga wandaingotsura semwana. Angonzi nababa ake sezvo mwana wangu wakura. Unoti ndichiramba ndichingokuchengeta, wotsvaga kupa nechi nemukadzi wako. Wanzi mandidzinga. Ndozvakangotora. Ndobva adzogwana navatete vaenda kupolisi uko. Vakamutevera uko. Wanzi Beams mwanangu. Dzoka pano. Ngati aiwa vatete vakamukonewa. Aienda yega isiya mudzimai kubasa. Kwanga kuda kuenda achiti mukadzi anga asipo, mukadzi ndakatomuita kutodzingawo pano. Ndikati mukadzi ibva enda kwavatete. Nokuti anga anongo chitina achida kurowa mukadzi. Zvakaitika nezuro. Nezuro. Alright. Zvokuma 3. Ndati mukadzi iwe chibva vana vachienda kupi? Enda kwavatete. Nokuti ati ini baba ndapedza navo, kwasara iwewe. Ndobva nonga chitina ndobva mhanya kuseri kwa baba ake. Anaona kuti ndivatizva muroora. Akatomhanya unopota kuseri kwa baba ake. Ndipo ati alright. Ini makwangu akutonwa ropa. Kwasara iwewe aka kumukadzi. Ndikati muroora. Cho zvakaoma zvakadi. Iwe chisuduruka panapa. Ndobva muroora asuduruka. Ndikafonera vatete atakura bhegi rake. Ndikati vatete huyai kuno. Zvinhu zvandiomera. Ezvinokona kwarowa baba. Ndoita sei? Kwanzi iye aripi? Ndikati iye mungu nasangana naye murodhi momo. Uyu muri kuya nekupi? Kwanzi ndiri kuenda kadai sine kumasteps ndiri mukombe. Akapfeka dzakadini ndobva ndavarondedzera. Ndikati andibhegi rakadai yakadai ndobva ndavarondedzera. Vachibuka panangira patarapo vasangana naye. Pasangana naye anga atoye munhu ada kutokurosawo chii tara kudai ndoko. Ndopakaonawo gonyeti richibva kwadaitubvawo ada kutosandura pai mugonyeti. Vatete ndobva zama kumubata chii hembe mukakatawo masure. Vambati kwa bichi. Kwanzi ndasanda rowa baba. Kwanzi wavaroverei? Kwanzi vari kusaidha chiuri chemukadzi wangu ini. Kwanzi vachisaidha chanditogara pasi nani nababa. Kasi baba ndo akuvaripa. Ndinotora mombe dzangu dziri kumusha. Ndo andoripa baba. Kwanzi aiwa wakona kurowa baba. Akadzoka namufundisi arapo uyu. Anogara pachechi apo. Vakamudzora. Kwanzi cho wafatsa zverudzi rupi, cho wagumuka zverudzi rupi baba havarohwe. Kwanzi ashuya papanda pakusa ndakanganisa zveshuwa ndinode ndinobhadhara. Kwana vatete nichandiri kuda kwauri ndipe mari yemukadzi wadi yawatora. Akati mari ndasai ndaiviga kupi? Pai kumatombo musoroko. Kwanzi nditotora mari yachona. Akati kure. Izvo mari ave nayo pai? Muhumwe. Ayote nayo mari chamuhumwe. Ndopakangosimuka. Kwanzi bita ndinotsvaga pisi yangu regonzo. Vatete vakazama kusumuka vakamudzora. Akaramba kudzoreka. Akamanya spidi akadai. Akana mukombesa akatenga mushonga wake. Bhodhi rake iroro rapwero. Unonzi chii mushonga? Inenge roga kwaye kuyesura koto ni roga. Ndo akatora. Akabva naro achirivhura. Akasvika apa akaridzidzira. Akandiona una munhu anouya panapa akabata dombo. Akabata chii? Akabata chitina. Kana ndikuona munhu anouya panapa achazondibata pano. Handidi munhu ndofane munhu pano. Vanhu vakasla kumubata. Akamwa mushonga wake. Akapedza akakanda bhodhi rake pasi. Akati chisarai. Ndozvaakataura. Ndozvaakataura. Chisarai muchengete vana vangu. Ndobva vatete ndobva ati chega tidii. Ndobva tora mugomo 20 tasengaira yemvura. Ndobva vamusa akagara apo. Pakata pachidhundura pagomba apo pakata chidhundura. Ndobva vamusa mvura ipapo. Ndobva arutsa mushonga umwe wakabuda. Umwe akasarawo mudumbu. Munhu anga amwa bhodhi rose. Ndobva vamusa mugomo ndobva wapera. Ndobva ndavapa rimwe futi, ndobva ndavapa rimwe futi bhaketi, hafu bhaketi. Ndobva vamusa ndobva radii, ndobva rapera rese. Ndobva regai ambodii, ambovata. Ndopakatanga kurutsa umwe ibuda nemumhino, umwe ibuda nemuromo. Ndopakamuvatisa ipapo. Airutsa mushonga iwo. Wakangoita white kudaro. Ndopakamusa akangovata ipapo. Kubva pakangovata ipapo, nesaidhi rakangosiwa akangovata naro, ndo rakangovata naro, haana kushanyarika, haana kudii. Zvazvoti munhu anofa atofa kumakuseni makuma 6. Ndopatofa patozoya vatete. Airamba kupinzwa mumba. Zvese zvaya asingadi. Ndisanga asingadi. Alright. Makasimbere baba. Tiripo makadiyo. Aiwa tiri nani nematambudziko ka. Aonekwa. Baba tichakumbira kuti mutsanangurire kumhuri yeZimbabwe zita renyu uye zita remwana. Zita rangu ndonzi Enoki Madondo. Mwana wangu ashaika anonzi P Madondo. Ndo dangwe rangu. Mune vana vangani? Ndine vana 5. Ndiye dangwe.
Alright baba, mungatitsanangurire kuti tizosvika pachiitiko chaitika chinochi. Kumashure uku kuchiitiko chisati chaitika chekuti mukomana anomwa mushonga. Maigara naye sei mukomana uyu? Ndaigara zvakanaka naye achiteerera, bhati kudhakwa manje. Paangotanga zvekudhakwa, akatanga achimwa tumbwa nemutoriro. Akatanga kutora zvinhu mumba 1-1. Tashayiwa chino, tashayiwa chino, achitengesa. Izvo anga achitoita zvemutoriro inde asingazvizivi. Ndikamubvunza kuti ko uri kutorerei zvinhu? Airamba kuti handina chinhu chandakambotora. Asi uzoona madhakirwo anenge akaitwa acho manje, kudhakwa kwacho manje, ndokwandakazoona kuti aiwa mwana wairi kuita zvichi zvemutoriro. Nezuro kuti azomwa mushonga, zvaakaita akatorera mukadzi mari. Atorera mukadzi mari ndomubva arova mukadzi. Arova mukadzi, arova mukadzi. Saka inobva ndafonerwa kwandandiri kwaboka kuti uyai kuno, bvinda mukoniwa ari kurova chi? Ari kurova mukadzi. Achitorera mukadzi mari yake yaanga anozvishandira ega. Saka inobva ndasvika ndichibvunza mubvunzo wokuti uri kuroverei mukadzi? Ko mari yake uri kuitorerei? Mudzorere mari yake. Zvikanzi handamutorera mari. Kusvika anonga chitina achida kutema mukadzi nechidhina. Mukadzi ndopakasvika akandibudikira, baba ndourawo here nemwana wenyu? Saka nobva apotsera chitina chiyechi, nobva ndirova roko, nobva apotsera futi chitina. Saka andirova roko, inini ndakasvika pakurwadziwa zvisingaiti nekuti akazondirova futi nechimwe chidhina. Hamuri kuona izvi? Nobva ndirova futi apa pachifuva apa ndopaakandirova nechidhina. Hamuri kuona? Nobva ona kuti maitiro andaita baba vanogona kudii? Vanogona kufa. Ndopaakamanya complex yokunotenga mushonga. Atenga mushonga ndokuya kumwa mushonga ari ipapa paafira. Vakamuita first aid, vakatora 20 liters bucket yemvura vachimumwisa, achirutsa, vachimumwisa, achirutsa. Kusvika akarara ipapa, ndopaafira, ndopakamwira mushonga, ndopakavata madeko ari ipapa. Saka atozofa nhasi makuseni 6 o'clock. Baba, mushonga uyo wakamwiwa nguvai naB? B akamwa mushonga dzadziri kuma 5 zarovira. Alright. Imi muchibva kwaboka makafonerwa nani vichinzi B kuno ari kurova mukadzi? Ndakafonerwa nemudzimai wangu. Maigarisana panapa naB? Aitoshandisa imba iyi. Indichishandisa iyi. Alright. B uyu anga akura sei? B anga ari wa 1990. Anga ane mhuri here B? Anga ane mhuri, ane vana 3. Alright. Kutorera kwakaita mudzimai uyu mari, aida kushandisei mari iyi zvakazopa kuti mudzimai uyu arambe nemari? Ende mudzimai achiramba nemari, hongu majekesa pfungwa ekuti mudzimai ainge azvishandira mari iyi kuti ange ashanda iye mudzimai, aida kuishandisei mudzimai? Aida kunotengera vana vechikoro mayunifomu pamwete nebhutsu. Vana ava vari kumusha. Aida kutumira kumusha. Ko B mari aidi? Aida kuti mwadoro. Alright. Saka imi pamakatemwa nechitina pachipfuva, izvezvi muri kunzwa sei? Ndiri kurwadziwa, kana kukosora handikwanisi. Makakwanisa kuenda kuchipatara? Handina. Dambudziko riri pamari? Pamari. Alright. Baba, tinoda kuti mutsanangurire mhuri yeZimbabwe dambudziko ramunaro, rubatsiro rwamuri kuda panapa. Tichidaro taurai tinzwe. Ini handina polisi. Saka mwana uyu ndaida kuti aende kuGokwe kunovigwa kumusha. Handina mari. Handina mari yebhokisi. Handinazve mari yekumutakurisa kubva pano kuti aende kumochari. Handinazve mari yekunomutoresa kumachari ukoko kuti aende kumusha.
Saka ini ndodambudziko randinaro ini mhuri yeZimbabwe. Alright baba, takatarisa pamushakabvu wedu tiri kuona pane bhegi reredhi rine mbatya. Bhegi iri dzingave mbatya dzani? Bhegi iro riri padhuze naye ibhegi renhumbi dzake. Anga arongedza nhumbi achiti ndakubva pano, ndikati rongedzako kudi uyendi. Saka akanodzokera munzira, ndopakazouya oita purani dzake dzokumwa mushonga. Akamwa mushonga makatarisa? Hapanawo here vakazama kumubata kuti asamwe mushonga? Distance yakanga ari anga asingadi munhu padhuze. Aiti waona anokuvadza? Saka akamwa henyu makatarisa muchirwadziwa pamaingi matemwa? Ichokwadi. Alright, urongwa izvezvi hwapapi pari zvino? Hapana chati charongeka, bhozi veukama hapana ambotati asvika pano. Mapurisa mutombi uri kutakurwa nguvai wemushakabvu? Handisi kuziva kuti uri kutakurwa nguvai, bhozi munhu aenda kumapurisa aenda makuseni, nanhasi anongo kumapurisa. Ndiani aenda kumapurisa? Mudzimai wake. Ndiye ari kufambira nyaya idzi? Alright, baba, tokumbura mushedzere namba dzenyu vanoda kukubatsirai vazokubatai ipapo. 07 88 21 600 7 mujeni. Alright, dzinobudisa zita rekuti ani? Inoki Madondo. Inoki ani? Madondo. Madondo. Muri yeZimbabwe ndo zvatasangana nazvo, ndo chirongwa chatasangana nacho kuno kuHopley kuzone 1. Tinotenda baba. Muri yeZimbabwe pano tiri kukurukura natete vemushakabvu. Tete makadizve? Tiripo makadiwo zvenyu. Tichakumbirawo mutaurise mbichana. Alright, tete, nyaya iyi muchiinzwa yakaitika muripo here? Nyaya haina kuitika ndiripo. Nyaya yandatoita zvokuona zvanzi yangu ichiuya kumba makuseni. Akati tete B afa. Tikati ko kuti B afa aita sei? Akati ini ndinanga achifanirwa kufa pachirambo chaB. Ndakasvika vana vachinetsana kumba. Ndobva ndangotsiurawo B ndikati iwewe B usarova mukadzi, usagara uchinetsana nemukadzi. Ndoda kuti kana makagara pana mugare zvakanaka. Saka B akanga akadhakwa, abva angosumuka paanga ari. Ndobva anotanga kunetsana nemukadzi futi zvobva ndangoti B usanetsana nemukadzi. Saka panguva ndakada kuti ndinobata kuti vasanetsana nemukadzi, ndo pakasumuka achitora chitina. Ndobva ndobva ndanzvenga pekutanga. Chechitu ndobva chanditema pachest neparuoko, ndobva ndadonhera pasi. Saka pandakadonhera pasi ipapo ndo pandakasumudzwa nemukadzi wangu, ndobva ndicheta pacheya. Saka iye anonga akarohwa nehana kuti pamwe baba vadi ndatukuvadza baba zvakanyanyisa, ndobva atiza. Saka nepakazouya ndikaona B abata chibhodhoro remushonga achida kumwa mushonga. Saka ini semunhu anga ndisinawo simba rekusumuka kuti ndimubatewo, akabva atomwa mushonga uyo akabata chitinha achida kuti anenge andibata ndo anoda kupedzerana naye. Saka abva amwa mushonga. Saka nopakazouyawo vamwe vanga varipo vachibva vamupa mvura, bhaketi remvura. Akabva atanga kurutsa usiku hwese ari panze mwana achigomera. Saka B atoshayika makusena naye. Saka ndasiya ari kokumba. Alright, kugara maita nemwana uyu aive munhu akaita sei kumashure uku? Aimboita zvinhu zvakadai so here? B munhu anga nehasha. Anga ane hasha zvokuti akatsurika muchimutsura zviya anga asingatsuriki kana akadhakwa. Asi kana asina kudhakwa anenge ari right. Asi akangodhakwa chete kana kuti hasha dzokutorova vamwe chaidzo aigona kuzviita. Aitombonetsana nevamwe kuvanotamba navo kana vakatadza kunzwisisana ka. Alright, saka tingati mukomana uyu zvinhu izvi zvaitika nekuda kwedoro? Idoro. Alright, mune mamwe mashoko amungade kutaurawo here muri yeZimbabwe?
Ndinongoti kune mhuri yeZimbabwe kune vana vechidika bvumbai kutsiurika plus musamwa doro rinoita kuti uzotadza kutsiurika. Ndozvandoda kuti kana ukanga watsamwa zviya zviri nani kubva panzvimbo ipapo kana kurara zviri nani pano kuzofunga kuti ndakuzviuraya. Haisiyo solution kufa. Unenge watosiya mhuri zvese zvakafanira atosiya mhuri mukadzi zvese ratova basa ipapa. Kutotanga ipapa ratova basa zvichasara. Chochidii ipapa. Ratodambudziko. Ayo maita basa nemashoko amataura tete.